14 September azvina kumira zvakanaka tiri muna 2024. Hamadzadiwa ndadzokawo pano paKulian TV ndine nyaya yandangoti ndiyo ndikuzivisei, nyaya iri kunetsa panapa, nyaya iri kutenderera. Tiri kuziva tese kuti mumwedzi yadarika iyoyo, tingati for the past 6 months value yegold yakatotaka kuwedzera ne 20%, but tikada kutarisa value yeZig against US dollar yakatota kudona almost 80%. I don't know zvangu kuti chii chinenge chinyatsoitika ipapo, but Zig riri kunzi riri gold backed, but Zig riri kutanga riri kudona pavalue, gold riri kukwira, zvinhu zviri kuita vice versa. So zvinova zvinhu zviri kutivhiringidza. Nyaya ndanayo pano nhasi haina kumira zvakanaka, pari kupisana varume vakuru, vari kuratidzana zvishandwa, pari kuudzanwa tingati machiko, magaramoyo, makukutu anonzi machi inoshona inomboita kakundivhiringidza chero uriwo mutauro wedu, but pari kuudzanwa magaramoyo. So gara like this video, tipinde mushoko tionesane nyaya iri panapa. Pakatanga pabuda iri kubva ndeku Daily News bainzi fuel in Zig isn't feasible for now. Nyaya iri kuitika ndeyekuti mafuta ekufambisa mututsva iyi pari kunzi kuti pachimbotengwa nemazigi pakuti pambonetsa, no pakutombonetsa, pada kuti patombomira kuti fuel inge ichitengwa nemazigi. Ndo zvinhu zvakataurika, saka kuti kwakaiswa mabreaki kufuel, fuel yakaisirwa mabreaki. Nzaiwa hatikwanise kunge fuel ichitengwa kana une Zig rako unombochengeta, ukwanisa kutenga mafuta, I understand, unongofamba kune mota chinchi. Now pane anoitwa uyo anzi mugano kububuda chiti richafoira Zig richafoira chinchi nyaya dzaibuda chitaura paipai. So pakataura kuti Zig richafoira abva adzosa nyaya yakati inini nawo ndinenge ndaitaura chokwadi, because tarisa iko zvinezvi Zig racho rakutotanga kutofoira, ndaitaura chokwadi. Saka hamene kuti wai vanhu maida kumanyira kujamuka, but ndiri kuzoona spokesperson wava Mnangagwa uyo George Charamba, munongomuziva kanongohakira pese pese kunge nhata, haadi kusadira kudzibatika nyaya dzakadai, haasari ndo basa kwake chako anobva anyatsa kumhanya chibuda chitaura nawo, ndo paari kubuda ari kutraya kudefenda Zig. Pane zvinhu zvazobuda zvatatisiri kutozivawo kuti pamwe ndo zvimwe zvingavo zviri kungoitika. I don't know kuti why vakutanga vakuchinja magoalpost, these guys ndo zvakangora. Ari kubuda ari kuti this is a classical straw man's argument which he effectively constraining professor is raising in order to look like he is successfully demolishing something. Where and how on earth would sanctioned Zimbabwe have sufficient reserve themselves, virtually non-existent in non-Arab Africa? Could he cite anyone official who claimed Zimbabwe had sufficient reserves? The idea of sufficient reserve comes from Professor Mugano, so he affords himself the less spectacle of demolishing it. RBZ governor gave facts and figures of the country's reserves statuses at Zig's launch. He updated this only last week. How do 300 million plus in gold and cash ever approximate sufficient reserves? Deputy Finance Minister Mnangagwa made it clear again last week that Zimbabwe needs 2.5 billion in reserves for it to fully de-dollarize. Maybe some professors suffer afflictions of elements functional literacy. Do mashoko ari kubuda pana kunzi nyika yenyu ite de-dollarize kuti itange kuti takushandisa Zig patodiwa 2.5 billion iko zvinezvi tiri ku 300 million. Zvacheka unotozichaya kuti these people pavanenge vachitaura zvinhu zvavatotatidze mari iri gold backed, pakatonzi vamunangagwa vakatochinja zita vakutonzi Mr Strong Zig. Zvakawanda zvakataurwa imi, pakatonzi takatozomboenda kutaura neWorld Bank, tikati World Bank
toita sei pamari ndobva patoti inspire kuti tigadzire mari iyo, bva patotionesa zvakatoonesa. Following bva kuda kuti aiwa tinomboti World Bank ndo yakatipa idea kuti tigadzire zigi isusu, asi tiri kungoti kana titafaila, because totanga vaiti kana tikafaila tinodzokera ku World Bank. Chinchi munoblema World Bank, amubleme isusu. But it's fine kana tazonikina zvedu, we refine it. And I was like, Murkuti, you refine what you you refine it and to zhinji zvakataurika pamazuva iwayo. Patonzi tine mari yakawanda yekuti gold really begged nchi. Vanhu vakabuda vakatombo criticize kuti to gold tiri tushoma shoma tokuti ndotikunzi tokabeka nyika yese tushoma shoma toto, but ningi rikini uya nomuziya wekumabvuku muchinda wegold ari kunzi aka supplier pakaendesa gold rake kufidelity pepe rakawandisa kuti matons nematons egold kuita the highest pagold. Saka pakutonzi that guy is richer than mari yenyu yese munyika muno. Ndo nyaya dzaitaurika manje dzichizoita se dzichivhiringa vanhu pfungwa. Wozaona wanga kutorwadziwa hazvorwadza kazvinakidzeka kungoramba uchingo tek nezvinhu zvakadai so. Now ndo patava zigra pasi down vakutsvaga mastatement avapererwi kunyepa kusimbisa vanhu zvinhu zvinenge zviri pachena, zvimwe zvinhu zvikuti zvinenge zvitooneka kuti akomana apa mari yabuda kuti yadonha toita sei. Anza isusu hatinombodaro, isusu hatinomboti kune mari yakakwana yekuningina ndiningi kadai vanenge vakutsvaga kupomedzera tinotoda 2.5 billion kuti tizoita de-dollarize. But I still remember pachitaurwa imwe speech navamnangagova vachiti Biden hatidi asi mari yake munoida komwe musi zvakamuka zvakachinja akati ndichadi kuti mari yenyu iite sei, zvizhinji zvakataurika kanzi hatidi but mimi munoda mari yake sei, andikuzviona. Saka kureva kuti vakitaura kuti aiwa isusu takuda zvemari yedu, pakuti takuda zvemari yedu pacho nyaya dzacho dzakuchinjwa kutongoona kuti tiri kutenderedzwa muroundabout. So hatina kwatiri kuenda, nyika iri muroundabout, haisi kubuda, haisi kufamba kuenda mberi, iri muroundabout, iri ngotenderera. So saka roundabout ukaipusira unoona zvinombotanga zvakuyenda, so zvodzoka futi kumashure zvombotanga zvakuyenda. So pamune makupopota papa munopopota zvakutanga zvakuyenda futi, pamunononyarara nezvipa zvinodzoka moti tozvoda izvonzi aiwa but zviri kuenda wani. Ndo zvikuitika pane situation iri panapa iko zvino unoramba tungoramba tikuti tonzova nzvimbo 1 aiwa mari iyoyo yakazodai yakadai aiwa tiri kuda 2 billion kuti tikwanise kuita de-dollarize. Hama dzadiwa ndo nyaya dziripo dziri kutaurika. I don't think kuti Zimbabwe ingashaya 2.5 billion yekuti paitwe de-dollarize yacho. I don't think so zvangu honestly. Why ndiri kudaro? Unoziva kuti mumashure kwaitobuda mascandals akawanda enyika panapa chinzi 15 billion yakadisappear yakatadza kuonekwa. Saka kuda kuti nyika mari inayo inotokwanisa kutobata mari dzakaita seidzodzo, because pamwe pacho zvitori nane kutombobatana maparts makona ese kutombo collecta mari, because hurumende inozvigona kuti tatombotora mari panapa since yanzi toda 2.5 billion kuti ite de-dollarize, tikumbounganidza ika 4 billion tikaise ipapo ibva inyatsoita strongest simple modabhula zvinhu. But anyway, pamwe isusu tiri vanhu kutaurisa. Hama dzadiwa, munoionawo sei nyaya iyi ikutaurikai? Tell me what you think in the comment section.